Ndakapinda last year. Wari vana tete wasura nayo dzavo. But ndai munogarisana zvakanaka. Saka vanenge vasinawo kuwirirana. Tete wakona kwasa simbotsana. Yes. Pandakabva panamba musi wa 14 Zita renyu unonzi? Juliet Matara. Patakabva panapa musi wa 14 changamire watiti tiende kunorirwa pekuti tigare. Takabva tasvika pamba. Tasvika warova varipo nehanzvadzi dzangu dziripo ubva watobuda nemacheyawo munyadhi mavo memukomana mudiki ubva waenda pamuita. Wasvika ubva wangogara pamacheya tiri pamuleba papa. Saka varoora vakatanga kupopota vari two zvikazi isusu titoriwo vana vemadzimambo mumamisha kwedu tiri vana vemadzishe. Nyaya yanga yakatotongwa kare mudare ramambo Mutasa. Hapana nyaya yaenda kunotongwa apa, hapana chagadziriswa apa. Wakapopota ukataura zvakawanda. Mumwe wacho akatotaura kuti ndezvemadhodhi izvo ndinopera kukukiyei panapa. Hapana apa zvakadaro ipapa. Saka baba wakabva wasvika achitaura. Asvika baba akabva ati garei pasi, ngatigare pasi. Hawana kugara pasi waroora, wakaramba wachipopota, wachipopota, wachitaura kuti hapana zvaitwa, hapana zvaitwa ikoko, nyaya yanga yakatopera kare. Tikidaidzira nyaya yanga yakapera kare, wakapopota ukataura zvakawanda zvikazi mahure. Hamuzwi nei kwedu mahure, chitemero kuti urohwa paumba pemunhu ukasaita mwana. Chitemero urohwa wachembera, imi hamusi machembere here? Hatina kana chatakadaira ipapa. Saka takabva tadzoka kunoku kudare, tadzoka kudare takabva tazopiwa zuva rekuti tizodzoka. Saka zuva ratakapiwa ranga riri mangwana Sunday, musi wechipiri sabhuku Ndorikanda vakauya patinogara pavetinary vakati, vasikana pfekai bhutsu tiende kumba. Mukadzi waTrem ataura kuti land iri pamba patinogara idiki, saka hambai tinoona land kupi kumba kwenyu. Ndakasimuka nemunin'ina wangu, iye akabva aenda kunokwira mota yevakomana yehanzvadzi dzake. Wakwira upi changamire? Sabhuku Ndorikanda wakabva waenda kubva wakwira mota yehanzvadzi yangu namukoma wangu, kobva waenda kumba. Isu takabva tadii tinoone pamumwe pamba, patatosvika pamba paya pataenda kumba. Tasvika kumba sabhuku wakati ngatifambe wana Matara. Takabva takabva waenda pamberi, isusu tiri mashure. Wakatarisa wakati land iri panapa idiki. Wati idiki ukanzi mhuri yakadii, mhuri yakakura. Saka wadaro izvozvo, inini ndakataura kuti kunyangwe pari padiki, kunyangwe pari papombi, inini munda wangu uri pano pomba pababa wangu panapa. Sabhuku akati nyarara, pandanyarara tafamba. Akati try muone wana wakomana vangani. Akati ndine wana wakomana watatu. Kubva abvunza hanzvadzi yangu diki, zvikanzi une wana wakomana ungani? Akati ndine vasikana. Kwazi ngatichiende kunoperera yadhina. Takangoti fambe fambe, patasvika patamira, zvikanzi nawo sabhuku, haa pakaipa. Mukomana mudiki akati ah sabhuku hapana kuipa, vagadzirisai kuti zvidini zviite. Saka tatomira ipapapo ndipo wakabva watoti ah land ndaiona yakadii yakaita diki, asi mhuri yakakura. Inini nyaya handichagoni kuipedza ndega, nyaya ndakudzosesa kudare kunani kuna changamire. Saka ipapo apo pari kutondinetsa kuti wari kuti land idiki, isusu mukomana mudiki akatokuti make fence umadii hatichamubati. Pasara inini nehanzvadzi yangu nemusikana uyu munin'ina wangu, tiri tiri tisudogurwa pakanzi nasabhuku padiki handipagodo pagura. Alright. Akaenda ndiani? Timaenda. Land yakakura sei? Madinga two mukomana mudiki uyu akapedza kayati kakangofeza pamba pake pava, then you try more aripo wabereki. Saka pawabereki pacho pazasi pacho ndo patimadhiga two ukaembeni ungarumwinwe two, pozouya garden ndokunenge mukadhiga kawakuti futi wanga uri munda, pozouya garden kuzasi. Saka tumadhiga tokuti tumadhiga tutatu ndokunogwa koto. Wasikana wangani? I2. Kana uri two ka, because nyaya iripo ndekuti kudiki kudumbuka kwenzvimbo. Hazvirevi kuti havasiri vana vepamusha. Kuti nzvimbo idoko hazvirevi kuti wakambokurira sei ipapo. Akandipa mweya una baba. Eh, saka pazoita padoko notova musikana. Ndizvo. Paa padoko nokuti musikana makutofunga imi kutopa kutopa wazukuru wambuya mwana wambuya ari. Muzukuru ngaende kutsvaka baba ngatsvagire kwake. Beneficiary wepamba ipapo mwana wababa namai wepa. Zvekuti muti azi padoko izvo nokuti musikana ngawakwane. Saka iwe uende manje. Iwa uende. Mimi matauri kune waya kunoita. Sabhuku wakati kune waya kuno kwemukomana akati hatichakubati. Uyu akutogara kwake kwakawaka akaisa waya yake kwakusara kwakuseri kwewaya. Kwanzi wakomana uyu mudiki akatofenza pati. Uyo mukuru arikugara pevabereki ndizvo which means vari two they are accommodated already. Paari kusiva asi tuminda twiri nekamu kari kuseri kugadheni kari kugadheni kakakura sei zvakaita ipa ine but ava chauda chii oda pekugara ka oda pekugara aye tutatu toto kuti wasanetsane nehanzvadzi pamba ipo ngawaende kadhiga kari kugadheni ipapo unosiya iwo wakapaka wakapaka mugara ndizvo baba wenyu ndizvo ka endai kadhiga kacho kari kure kune kuhanzvadzi ikako ndikwamunogura mugara wamuri tu mowakira ikoko kunanai apa kuhanzvadzi kudhuze nehanzvadzi tumadhiga turi kuhanzvadzi chisiyai twakadaro zvekuti munotaurwa nemuroora muroora anotaura kuti pana paugara ngaende kutaura kwake kwakabva muroora ane kwaakabva kwaakabva kuna baba wake namai wake akadzingwa mumusha menyu nhasi anodzoka mumusha kwamai vake nababa wake saka kana totaura nenyaya yezvinhu zvevanhu zvedzinza vakadzi musazonyanye kupinda mukati menyaya idzodzo because ukafa uri kuenda kudzinza kwako hauendi kudzinza remurume wako Saka makazonzi waroora. Eh, saka mukabva manyanya kupinda mukati tsereki dzekuti wana wana tete waitawo munyama wadzoka wamhati wadzokererei ko iwe ukadzoka uri kuendepi ukazvifunga chete izvo kuti ini zvangu zvikamukawo zvakashata ndinoendepi unobva wafunga kuti tsvita mukadzi wese sekuzvitsvita kwaunoda kuzviita iwe tikuti hanzvadzi nehanzvadzi regai wapedzerani waroorwa muri watorwa endai moonetsana nehanzvadzi dzenyu hamunetsani newana wanyamunhu ba wana wanyamunhu siyai wakadaro wanetsani wega because haufi wakati baba wemurume wako baba ndivatezva haufi wakati mai wemurume wako mai ndiwamwene mai wako uri kwawakabva baba wako uri kwawakabva saka ngatingotite iwe chimbochifunga wega iwe kuti wabviswawo pamba ipapo wazinzwa kumba kwenyu handichabuda urumboendepi unodzoka kwawabva kuna mai then chisvika hanzvadzi dzako dzakakumira nematemo kuti dzoka kwawabva pana uendi chimbozvifunga uri iwe wega iwo chimbovisualiza wakatakura kamutundu kako wasvika kumba kwenyu hanzvadzi dzako dziri pagedhi dzati haupindi funga kuti pauri kutendeuka pagedhi uri umbonangepi Anzwa. Mwana musikana mwana. Mwana mukomana mwana. Zvatosangana nazvo muupenyu ndo zvakadii? Zvakasiyana. Hakuna mwana musikana anoda kugara urombo kana kuroorwawo nemurume asina motikari. Mukadzi wake chishuwo chake ndechekuroorwawo nemurume ane motikari, ane imba mutaundi, ane pamba pane shawa, pane tapped water, pane toilet yekuflasha. Chishuwo chemunhu wese. Asi kana zvisipo hazvidii? Hazvipo. Tochishandira kuti zvive. Andizvo? Eh, awana hatingavarasi ba. Eh, wasikana asi wana. Munozwa point yangu? Chiimajina kuti dai murume wako anga ari yetete, iye tete ari yemurume wako. Waiona murume wako sei? Chingowachinjanisa kudai. Pfekedza murume wako majaketi rake nematrouse ake, pfekedza tete. Wobva watora chizambiya chatete nedhuku rake wobva pfekedza murume wako. Murume wako wobva waona kupinda gedhi nemutundu kuti ndadzoswa. Ndoda kuti uzvitonge, mutonge iwe, tonga murume wako kudzoka. Mutonge. Ayo. Let's not rejoice over other people's misfortune. Kutambudzika kwemunhu kweumwe munhu hakufaniri kukupa rufaro. Kunofanira kupa mweya wekubatsira. Ndo panooneka rudo. Iwo ndo panguva yekutambudzika ndo panooneka rudo. Handizvo? Saka vana tete madhiga ari padhuze nehanzvadzi newaroora usikakudiya, ibvai henyu iko pa siyirai waroora vana vewaroora nehanzvadzi dzenyu, vana vavo vasiyirei madhiga tu iwawa epadhuze nawo. Imi endai henyu kudhiga ramai venyu ndikudhuze kugadheni iro muno wake mogarawo ipo pamunda wamai venyu, hapana unokubvisa ipapo. Handei, ngatiende.